Dare repamusoro reHigh Court muHarare rawana vana muzvinabhizimusi vaMike Chimombe navaMoses Mpofu vaine mhosva yekubirira hurumende mamiriyoni emadhola pachirongwa chePresidential Goat Scheme. Prophet Passion Java vaprofita kuburitswa kwaMike Chimombe naMoses Mpofu nhasi, asi zvakadaro vapiwa mutongo wemhosva zvakona n'anga. Wicknell Chivayo aridza pfuti achiti Java muprofita wenhema. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulikewo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Prophet Passion Java aita chiprofita nhasi masikati chekuti Mike Chimombe naMoses Mpofu vachabuda mukutongwa kwenyaya yehuori nhasi, asi gwaro harina kufamba saizvozvo, zvinova zvaita kuti seWicknell Chivayo vamupumhe uprofita wenhema. Vana muzvinabhizimusi vaMike Chimombe navaMoses Mpofu vawanikwa vaine mhosva nedare repamusoro muHarare panyaya yehuori. Mutongo uyu unouya mushure memwedzi nemwedzi yekutongwa since June 2024. Kutongwa kuchaenderera mberi next week Wednesday, musi wa 29 October.